It's much better kuti varume vabvise deposit yekuroora than kuti vazongouya vazoroora. Deposit ingatobviswa pamhandara chete kwete mvandara. Ko ivo vasikana vacho pavanobviswa umhandara vanodii kutanga vapohwa deposit kuti vave nechokwadi chekuti mukomana ari kuvavhura achazovaroora here kana kuti arida kuvatambisa. Shuwa here toti muviri uri fresh unovhurwa nekutsemurwa mahara and then maleft over mascrap ndo anonga akunzi pari kudiwa deposit. Maex akadonhedza mazamu nekusiya zimhango ngaatanga abvisa deposit and then isusu tozobvisawo deposit. Vasikana vangani vari munyika vasati vambomwa mamorning after vobvisa deposit pakadaro? Sisi udzai vasikana vatange vazvibata first tozobvisa deposit.